Sekuru Chidegure makadii zvenyu? Aiwa ndinofara hangu makadii? Haa isu takasimba hedu sekuru. Sekuru pane mashoko yakutenderera pasocial media. Mashoko yakabva kuna Prophet Makandiwa. Prophet vakuti iwo kana pane svikiro kana n'anga kana varoti kana maprofita e, vangazive chandichaisa muhomwe mangu ngaauye tisangane naye musi weSunday kuchechi kwangu. Munoti kudii nemashoko yaProphet Makandiwa? Eh, ipapo ndangotanga nekuti hakuna chinhu chinoitika chisina kubva chaitika. Munorevei kana muchidaro sekuru? Eh, ndichidzoka kune vaita zvemachechi ava, ini ndiri wechivanhu. Asi ndichidzoka kune vaita zvemachechi ava, kune vakatotamba njuga muchechi makasa ivaya zvakatsamwisa Jesu anova mwana waMwari. Vanhu ivava vakapiwa murango ipapo ipapo. Saka izvozvo ndokupa semuenzaniso wekuti sekutaura kwandaita kuti hakuna chinoitika eh, chisati chamboitika. Vanhu ngavaregere ngavachenjere kusangana nemurango kana shamhu yaMwari eh, munjuga dzava dzava kudii dzava kuronga. Iro zita rekunzi vanhu vaMwari kana pane anofembera zita rekungonzi vana vaMwari harisi zita rekutamba naro. Izita huru nyangwe ratotokoshesa hakuna svikiro risingakoshese Mwari. Hakuna svikiro rinotuka Mwari. Hakuna muprofita anotuka Mwari kana kuti anoedza Mwari kusvika ipapo. Ya, ma mashoko enyu ndamanzwa. Zvichireva kuti chiitiko chavari kuda kuita varume ava chakafanana nemakasa yakamboitika kumashure sezvamataura nhaika? Ya, sekutaura ndaita kuti hakuna chinhu chinoitika chisina kubvira chaitika. Eh, zvakafanana nemakasa. Saka manzwiro yatakaita ndeyekuti havasi kukoka maprofeti chete, vakukoka nemi masvikiro. Munoti kudii nawo? Inini hangu eh, sasekuru Chidegure handifunge kuti ndingabve pano kunotambisa vadzimu vangu njuga. Handina miriyoni inini, asi handingabve panapa kunotambisa vadzimu vangu njuga, kunogara vadzimu vangu budai mundiudze kuti chiri muhomwe make umu chii. Ndinoridza hosho muchechi maMakandiwa. Eh, ndoenda rerutsa kwangu zvakadi kana inini wacho ndoenda zverutsa sei zvekuti ndinganoridza hosho muchechi maMakandiwa kuti ndikuda miriyoni. Aiwa, tinokoshesa vadzimu vedu naMwari. Isusu kana tinzi tinoita zvemasvikiro hazvirevi kuti hatinamati. Tinonamata. Unoona patinotoisa foja pasi tichidetembera kuvadzimu vedu pai pai. Patinenge tichitodetembera kuna vana vedu vana Chidegure, handiti ka? Inonzi Chidegure mudzimu unosvika pandiri. Patinenge tichitodetembera tichitozivisa ana Chidegure. Panozo mukupera kwemunamato andinenge ndichipira kuna Chidegure, nditoasuma kuti mbochitisvitsira kunani? Kuna musikana. Manzwisisa? Ya, ndiko chivanhu chedu chagara chipo chinhu chinonzi chivanhu. Zvakafanana baba mimi akabereka vana venyu kana 5. Right. Eh, pada pane vakomana nevasikana. Mwana mudiki wekupedzisira akaita dambudziko haagone kuti anoudza baba asina kutaurira mukoma wake. Dzimwe nguva atizwa nemudzimai anoudza mukoma, "Ah, mwana, mumba mune musikana apinda atizira ari mubi Ari mumba. Haana kudzokera ari mumba umu." Ah, oh, saka iwo kuti kudii? Ah, mudzimai wangu ndinomuda, handiti? Iwewo samukoma waupirwa shoko nemwana ndiwazosvitsa kupi? Kuna baba. Baba daro rechigaba kuti mwana pane mhosva dziripo dzababa kana dzichigadziriswa. Saka ndo chinonzi chivanhu. Sesu tinongotinamata, kunamata kwatinoita tinopira vakuru vedu, toziva ati kuti kunani? Kuna musikana. Ndo mashandiro atinoita. Ya, haa mashoko enyu ndamanzwa sekuru. Saka imimi semasvikiro muripo? Handifunge kuti inini ikoko handiende, ende handifunge kuti kune svikiro ringasumuke kuenda kunodaro. Asi kana kune vamwewo zvavaya anoita zvima zvekufembera fembera avo achishandisa mishonga, Eh, mishonga iripo yekutoti unogona kufembera. Asi kana uri munhu ane svikiro, hakuna munhu ane svikiro angaende kunoita zvinhu zvakadaro. Ya, mashoko munhu anotambisa svikiro rake zvakadaro. Asi eh, chandoda kuti nditaure panyaya iyoyi, Ndeyekuti ava kana vachitamba kana kuti ane magemu avo ivo vesimaprofita ngavachirega kupinza vanhu vechi vechivanhu ngavasiye nekuti isu tagara vechivanhu tagara tiri kungoshorwa kunzi hatina mate ka tise madhimoni ukatarisa pavhidhiyo iyoyo atava kunzi anooneswa nemadhimoni izvozvisisa eh, ipapo patoresva kutaura ivo kana kuri kuti vakuda vane miriyoni yavo iyoyo ngavangotaura chete kuti kana pana anokwanisa kundikwadza ngaandikwadze mvura ichiri kunaya zvinoita arikoko kwete kuti anzi izvo zvinogona kutozvita mahara zvekunzi unondipa miriyoni aiwa ndogona kutotumira mheni ndikatoonda.